kumaitirurame kuna Baba, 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 tirurame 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 kuna Baba, Baba kurura, tinoda Mwari Baba kururama, tinoda Mwari Baba kururama, Mwari Baba kururama, tinoda Mwari Baba kururama, tinoda Mwari Baba kururama, Mwari Baba kurarama, tinoda Mwari Baba kururama, tinoda Mwari Baba kururama. Amen. Inguva yekubvuma. Kana pasina ngatisimbe timbe. Ndinzwe ine kufara, ndinzwe netsitsi dzako, shedza uno pawa, vanhu vako ingadzi, dziuye kwandiri, ngadziuye kwandiri, ngadziuye kwandiri, rega kundisiya Baba, kana ndiri mutadzi, ndinokuipa pamoyo, taura izwi resimba, taura Baba, kana ndiri mutadzi, ndinokuipa pamoyo, asi uye kwandiri, asi uye kwandiri, asibuye kwandiri. Amen. Haleluya. Amen. Muzita renyu Baba, zita remwanakomana nezita remweya mutsvene. Ishe makatendeka, Ishe une masimba ose, musiki wedenga nenyika, nezvose zvakatikomberedza, zvisikwa zvose zvakavapo kuburikidza nekutaura kwenyu. Nekudaro tinoda kupupura kutenda kwedu kuna Mwari mumwe chete vari kumusoro kudenga, wakatipa mambo Jesu Kristu mwanakomana wavo ari woga,
uyo akatisiyira chipo chemweya mutsvene, mweya munyaradzi anotidzidzisa. Tinoda kupupura kutenda kuna Mwari watatu, ari Mwari mumwe chete, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Tinopa kutipupura kwedu kukumuka kwevafi nekuti Jesu Kristu wakakunda rufu pamuchinjikwa, paakavigwa muzuva rechitatu akamuka, akafamba nevadzidzi vake mazuva 40 neusiku 40, akazokwira kumusoro kudenga kwaagere kuruoko rwerudyi rwaBaba. Nesuwo tinotenda kuti kana takunda madzudzo nenhamo dzepanyika ino, tichasangana namuponesi. Tinotenda pakunzwana kuvatendi, kuva nemwoyo mumwe chete, kuita mumwe chete nekufunga kumwe chete. Pakati pedu tine kutenda kwekuti hakuna ungashayiwe chiro kana mumwe wedu anacho, chingava chidiki sei. Tinogoverana zvichienderana nekukwadzirana nekukura kwemhuri dzedu. Tinonamatira Ishe nekutenda kuti zvisikwa zvose zvamakatiita vatariri kwazviri, zvikuru nezvidiki, vapfumi nevarombo, vane simba kunyange vasina simba, zvinoonekwa kusanganisira nezvisati zvaonekwa, zvose zvinoda nekutenda kuti zvishuvirwe rugare, nyasha, ngoni, zvose neutano hwakanaka. Tinotenda kuti pakati pedu hapana ungadaro uchifunga mukati mehana yake kuburikidza negodo kana neshanje chaiyo nehasha kuti ungashuvire mumwe kuti awirwe nedambudziko. Nguva dzose tinonamata Mwari wangu kuti munzwe kunyengetera kwedu. Tinorangarira vanenge vapfuura, tichiti mweya yavo ngaizorore murugare, vanochema vanyaradzwe nemi, vanorwara vari kudzimba nekuzvipatara varapwe nekuporeswa nemi, vane nzara nenyota yeshoko kunyange yedumbu chaiyo zvekudya vagutiswe nemi, vari munzvimbo dzine kurwisana, vari mumajeri, vari mumatirongo, murimandi, neavo vari kukanganiswa ugaro hwavo nezvakasiyana-siyana zvinombunyikidza zvinosikwa nevanhu kunyange zvakumakasika imwe, ngavasunungurwe mbambo nengetani dzemuvengi. Tenzi tiri pano, tinokoka Mweya Mutsvene kuti utitungamirire pashoko ratichaparidzirwa pano. Mweya wenyu Mutsvene ngauye umutariri. Mwari wangu, kune vamwe vanopisira mwoyo kuti vaunge vari pano, asi nekuda kwezvikoneso zvakasiyana vanokoniwa. Itai kuti Jehovha tenzi vagowaniswa vachiri kunyunyuta nekudhauta. Itai kuti mwoyo yavo izarukirwe nekuvhenekerwa nemi Mweya Mutsvene, tichitanga basa kusvikira tichipedza. Nokumbira Mweya wenyu Mutsvene kuti utitungamirire nhasi, mangwana, kudzimararai nekusingaperi. Amen. Amen. Mwari muri zuva redu rinopenya uzuru, asi mweya ungaone paunozofamba napo. Imimi Mwari muri zuva yedu, Yesu atidzityi hondo dzedu dzose dzinokundwa nemi, tigouya nekufara. Imimi munotipa ngoni dzenyu, imimi munotipa neutsvene, munopava nonamata, munopama kumburiro, iwayuma kumburiro romakuru, iwayuma kumburiro edenga varikoa vanofunga kuti vanodiswa nemi. Hallelujah, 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 hallelujah,
Amen. Hallelujah, hallelujah. Gare apostori. Regraiti kuchingamidzei vana vaMwari kumativi mane enyika kwamuri. Hanzi naBaba Chipere nhasi ndivo vari kuverenga nekuti ndakavaverengera zvakapera. Kutsinana ushe madzoro unochinjanwa. Wari kutarisa wari paYouTube makati dzose. Ndodaira kuti kana nesuwo takakukosherai nguva dzose nekuti kuuya neuwandu hwenyu muchizogara service nesu. Tinoziva kune vamwe vanogara kusvikira ichitanga kusvika ichipera, koita vamwe vanouya vachipinda vachibuda vachipinda vachibuda vachipinda vachibuda neuwandu hwenyu. Toda kungoti izvozvo zvakaringana nekuti imwe nguva tinenge tiri kumabasa takangoipfekera zvinonzwa munzeve tichisenza tichinzwa shoko. Mwari ngaakudzwe nazvo zvakadaro. Mufunge zvenyu zviri nani kune anotombowana 10 minutes dzekuti ndiri kuda kungogara muservice iyi for 10 minutes and onzwa shoko obuda oenda onoita zvaari kuita odzokazve ogara dzimwe 10 minutes kusvikira duration yeservice yedu yese yapera. Mufunge zvakakosha nekuti ipapo pa 10 minutes regerai nditi pa 10 minutes pane zvaunotobata, pane zvaunotonzwa, pane zvaunototora kuenda nazvo kumba. Inini ndinoti mukati meupenyu mazambara hariyo ane rungwararo, mazambara hariyo ane runyararo, rudo rwaJesu rwatisanganisa, rudo rwaJesu rwatisanganisa. Ndida kuti pane chinenge chaita kuti tisanganiswe. Pane chinenge chaita kuti it's not a coincidence. Kune mumwe muparidzi anofarira statement yekuti haisi coincidence kuti usangane nerivhangeri. Mwari wengu wakazvironga. Oti saka chiramba wakagara kwechinguva nekuti zvechokwadi haubve usina mairi nematatu aunobata. Achakuponesa mukati meupenyu hwako. Nhasi mangwana kana kuti makore anouya, kana kuti achaponesa nekuporesa mumwe munhu kuti ufunge zvako iwe dambudziko rauri kutaura ndakambosangana naro richiparidzwa. Pane nhau yandakanzwa nofunga kwaane 4 years. Vamwe amai wakatorwa negarwe, mwana wavo akatorwa negarwe, 7 years old boy akatorwa negarwe kunana Chiredzuko. Amai nerudo rwavo rwavanarwo kumwana wavo sezvakaita Mwari kuti akada mwanakomana wake mumwe chete asi akamusacrifice akamuunza panyika ino, asi hanwa kumaabandona. At the time he needed him, he was there. Mai vakajambira mumvura kuenda kunorwisana negarwe. Vanotaura nekupupura kwavo vachiti ndava kurwisana negarwe, ndakarangarira zvandakaudzwa nambuya vangu kare mungano kuti garwe ukaribata maziso, ukaripfanya maziso, chero charakabata rinotoregera. Hanzi izvozvo ndakazorangarira panguva iyoyo, ndikabata garwe ndikaisa maziso angu maoko, zvigunwe zvangu nesimba rangu rose mumaziso, garwe rikapukunyura mwana, wakabuda nemwana womudziwa. Akuwara asari mupenyu. Ukafunga kuti vakange vachiri mwana, ipapo mwana wavo vakatorwa negarwe, vanga vakuma 30 something 40 years, asi wakarangarira ngano dzawaitirwa ari mwana mudiki.
Saka shoko ratinodzidziswa, nhau dzatinotauririrwa, nyaya dzatinotauririrwa, hatingotaure nyaya kuti vanhu vaseke kana kuti zviunze a little bit of livelihood in a service. Tinotori nezvidzidzo zvatinenge tiri kutaura. Saka ukanyatsotereresa, ukanyatsotetekera chaizvo nzeve dzako, uchaona kuti irori shoko rinokubatsira pane imwe remazuva. Haleluya. Amen. Saka hamuna kurasika. Regai nditange nekuti vafundisi makadi wavhangeri, waparidzi wanyori, zvese vana amai, vana baba, vasikana nevakomana, kusvikira ari mudumbu raamai vake, anoshuvira kuti nerimwe remazuva achave panyika ino achitaura nekuparidza evhangeri. Shoko ratinaro pano nhasi ishoko reruponeso. Ishoko reruponeso. Ruponeso rwakaburukira kunewe neni. Takange tiri vatadzi, takange kure kure naye, unaziva nemoyo. Yesu takange tiri kure kure naye, ziva nemoyo. Iwe ziva nemoyo, varume ziva nemoyo, vanamai ziva nemoyo, imiwo ziva nemoyo, iwe ziva nemoyo. Shoko rinotonyatsotaura zvechokwadi kuti takange takaraswa. Takabvira kuraswa pakusikwa kwenyika nekuda kwekusateerera Mwari. Tikakandirwa kure. Mwari wakasika munhu wawaiti uyu ndiye achandinamata mumweya nemuzvokwadi, achiteerera mirayiro yangu, Adhamu. Adhamu akasagutsikana nezvaakanga akasikirwa, akasuruvara, akasikirwa Eve, waakati nau ndapiwa pfupa remapfupa angu. Aitarisira kuti rufaro ruchatitekesa. Isu takanga takatongoraswa. Adhamu naEve wakazotadza, wakabhutsurwa kubva mugadheni, kuuya kwatakanga tiri isu, takaraswa. Now, muchaona kuti Mwari haana kubhutsurira Adhamu naEve kudivi kusina vanhu, akawabhutsurira kune vanhu. Saka isu kunyange takange takaraswa, we became refuge for Adam and Eve. Kunyange takange takaraswa, we became refuge for Cain, mushure mekunge auraya brother yake Abel. Kunyange takange takaraswa, Abrahamu aunzwa kuKenani, Mwari anomutaurira kuti iwewe ndichakuita zitateguru remamwe marudzi asingatondizivi, newe ausingazivi. Kureva isu, kureva iwe neni. So kuraswa kwenzei? Takange tiri kure kure naye, ziva nemoyo. Isu takange tiri kure kure naye, ziva nemoyo. Vanamai ziva nemoyo, ona ziva nemoyo. Vanababa ziva nemoyo, imiyo ziva nemoyo, aiwa ziva nemoyo. Hanzi chimwe nechimwe ochine nguva yacho, iwe ziva nemoyo. Hanzi chimwe nechimwe chine nguva yacho, ziva nemoyo. Varume ziva nemoyo, ziva nemoyo. Vanamai ziva nemoyo, ziva
mukatarisa nyaya yerecycling, vamwe venyu munofunga kuti recycling yakaunzwa nemunhu. Recycling yakatanga naMwari. Mwari chaakanga akarasa haana kuchirasa akachikanganwa. Mupabatisiva chaakanga akarasa Mwari haana kuchirasa akachikanganwa. Akachirasa akaziva kuti pachasvika nguva yandinoda chandakarasa kuti chive part and parcel of a garment, of a fabric yeshoko rangu. Dai Mwari asina kurasa munhu, Jesu Kristu haaiva relevant. Dai iwe neni takanga tisina kuraswa, Kristu aishayiwa basa, aishayiwa chaangauyira pasi pano, nekuti panenge pasina chakaraswa. So kuraswa hazvirevi kukanganwikwa. Kubva mundangariro yaMwari hazvirevi kuti Mwari haachakuziva kuti uriko. Mwari akarasa munhu kuburikidza nemhosva yekutsauka kwake. Kutsauka kwemunhu pana Mwari, kusavimba nekunamata Mwari mumwe chete. Ndosaka makamunzwa kuti pamitemo ine 10 yaakapa Mozisi akataura kuti rangarirai chinhu ichi, iwe Israeri, iwe munhu rangarira chinhu ichi kuti hakuna mumwezve Mwari kunze kwangu, uyezve hakunazve mumwe Mwari wamunofanira kuti munamate kunze kwangu, nekuti ndiri Mwari ane godo, ndiri Mwari ane hari. Namatai inini, ndini Mwari wenyu mumwe chete. Declaring kuti regardless of your circumstances and your situation, kusazova nemumwe Mwari, but isisu nekutsauka kwedu nguva zhinji patakanga tisingaoni Mwari in his physical presence, he ceased to exist, and we chose to worship other gods wataifunga kuti ndio wana Mwari. Nanhasi uno nhawi iyoyo ichiri kuitika yekuvimba nevamwe vana Mwari watinoti ndivana Mwari vanooneka, uyu Mwari asingaonekwe watinoti tikadana kana tichinge takatarisana nedambudziko hatigone nekuti nzeve dzedu dzakaitwa matsi nekutsindimara kwemwoyo kuti timunzwe kudayira nekupindura kwake. Tinoda vedu vana vaMwari watinoti kana tikaenda kwavari tobva tanoudzwa kunzi munamato wako wanzwikwa, zvawanga uri kukumbira zvichaitika. Paunosvika kumba uchasvikowana kune bhagidhi remari, kana kuti uchasvikowana murwere akufamba akutodigaira akumhanya. Taakuvimba navana Mwari vavanhu vanoita miracles, vanoita miracle monies, vanoita miracle jobs, vanoita miracle marriages, vanoita miracle this and that. Ndo vana Mwari wataakunamata. Mwari watisiri kuona physically nova ariko akanzi makakomborerwa zvenyu imi makatenda musina kuona. Hatichakurumbidza, asi I will tell you, Mwari akatikanda zvavo kudurunhuru, asi vanotiziva kuti tiriko. Kana pane need vanotitora and recycles us. That recycling haina kutangwa nevanhu, yakatangwa naMwari. Nhasi uno ukatarisa micheka yatinopfeka, tarisa label rako, hazvina basa kuti uri celebrity here kana kuti uri chii, uchariona kuti rakatovhenganiswa. Wanga kunyeperai zvavo kuti 100% wool, asi shinda yakasona ipapo pawool iyoyo
uchaiona kuti synthetic, recycled plastic. Uchaona kuti chimwe chilabel chiripo chakaiswa hachisi chewool, ndeche plastic recycled. So sekusakanganwa kunoita Mwari, vanhu vari kudzidza kuti pane zvimwe zvinhu, although we don't like them. Mazuvano hembe, if we didn't know, hembe chaidzo dzaakunoiswa mumarecycling bins, nekuda kwekuti nyika yakaona kuti zvakachipa kurecycla hembe dzatakatsaro kuti tidzigadzirise shinda zvakare yekugadzira hembe tsva pane kurima minda yecotton. Nekuda kwekuti mapesticides atiri kuseenzesa nemvura yatiri kuseenzesa, macosts acho in our minds, they are greater than recycling. So hembe dzatinadzo kudhara pasi pano vari kuti dzakatowandisa dzakakwana. Please do not hoard clothes. Please do not accumulate clothes. Recycle them kuitira kuti tiite save the planet. Ndo Mwari zvawakaita kuti Mwari havasisina imwe nguva yavachagara pasi vachiti taakusika mumwe munhu mutsva kana kuti taakusika dzimwe ndudzi itsva. Idzodzo ndudzi dziripo dzakatokwana. God is just saying, recycle your mind. Come back to my house. Come back to me. Hallelujah. Amen. Funda itsamba tidzo. Tsamba yatinoona kuna Maombo 50 pa 20 to 21 verse. Hanzi kudii? Manzwi makuru ari pano kuti Joseph unovimbisa vakoma vake. Hanzi Josefa unovimbisa vakoma vake. Josefa unovimbisa vakoma vake. Rungano rwaJosefa vazhinji tinoruziva. Imwe nguva kutobvira kuprimary school chaiko. But I want to tell you kuti possibly in the modern schools in Europe and the United States or even Australia, stories like this are vanishing from children's books for obvious reasons. Because experience ya Joseph, teachers and educators don't want to expose children because vanototaura kuti zvinogona kuvaita traumatize, kufunga kuti wakoma nevaning'ina vanogona kubata mumwe wavo zvakadaro. But we know this story from our backgrounds kuti Josefa kuburikidza nehope dzake dzaaitaurira vakoma vake nevabereki vake vakatanga muvenga. Saka paanouya kumafuro achivaunzira zvekudya uyezve nekuti atumwa nababa kuti anoona kuti zvakaringana here, vanorangana pamwe chete kuti vamubate vomuuraya. Voruka rungano rwekunoudza vabereki kuti mwana wenyu akadyiwa nezvikara. Vamubata vanozoti ngatimukandei mugomba. Vamukanda mugomba, vomusiya arimo utsakatikiramo. Mumwe anozofunga ndinodaro kuti ndiRubheni kana naJudha. Judah. Vanoti nai tinowanei pakufa kwemuning'ina wenyu. Kuti kamutengesa tinowana something, togowana mari. Asi zano rake rakanga risiri riri retsitsi kuti pana tikatengesa Joseph achanowana upenyu orarama. Akanga asingadi mari kwete, nekuti aiziva kuti mari haife yakatsiwa muning'ina wake Joseph. Asi nekuda kwekuti paukama, nekuti vana vanyamunhu vakabatana bond rekuva chimwe chete, wakati pakuita zvakanaka nepakuita zvakaipa tinongoramba takabatana, hatizosiyani. Kana dziri nhema dzedu tichangoenda tichinotaura nhema dzedu dzoramba dzakangodaro semabrothers. Pane chimwe chidzidzo nerimwe lesson ratinogona kudzidza. Asi Joseph atengeswa kunozoita nzara. Joseph apa nechimwe chinhu vaning'ina wake waenda ndo patari yezvinezvi. Now handizivi kuti tichada kumbotsvaga magwaro akanyorwa naJoseph. Anofanira kunge aripo.
Moses haana zvake kutitaurira kuti Joseph paakanga ari mugomba akanga achifungira. Joseph haana kuita zvokudzikiswa netambo mugomba, akakandwa mugomba. Just imagine an empty well and you are thrown. Unoenda uchirowera mumadziro mesomo kungoti pasi pakata. Pasi ipapa wakoma wake waenda wabva because wakatomboenda wachiti tapedza nayo koti rake watora wakutoronga nawe kuti tozocreate a story and say. Just imagine chii chaitika mupfungwa maJoseph. Dai wenge uriwe, what would you think? Saka Joseph ndiri kuti akatozvinyora zvinhu izvozvo pane pazviri. Chazvakasiyirwa wakasisiya kuzviisa mubhuku ndo wanoziva, but zviriko akazvinyora. Anofanira kunge Joseph akange ari in great distress, because fear kunyange zvakadii wana Meshaki, Daniel nemashamwari avo musafunge kuti vakanga vasingatyeba. Kutya vakanga vanako, asi vakanga vachivimba naJehovha kuti mukutya imomo tinoziva kuti Mwari achauya achigotinunura. Kutya kwavo kwakanga kwakasiyana nekwana Peter nana John vari muchikepe, kwekuchema, kwekuridza mhere, kubararadza kwavo kwakanga kuri kutya, asi vachiziva kuti Mwari ariko. Ndinoda kudayira kuti Josefa paakanga ari mugomba, isusu hatizivi kuti Josefa akanga aamududziri wehope, akanga ari mutauri wehope chete panguva iyi, asi ari mutauri wehope akanga ari nekutenda kwekuti Mwari vari kundirotesa hope idzi vane chekuita neupenyu hwangu. Akanga ane kuvimba naMwari. Kuvimba naMwari ari mugomba ndo kwakaita kuti wakoma vake vamwe wauye nepfungwa yekuti ngatiwirirane titengese munhu tiwane mari. He was saved. Ari mu situation iri difficult. He never abandoned his belief in one God. Mwari wa Abraham, Mwari wa Jacob. Haana kuzvikanganwa izvozvo. Mwari wa Isaka. Haana kuzvikanganwa izvozvo kuti Mwari iyeyo wemadziteteguru wangu ariko kudenga. Kana vachimbondirotesa ndiri mugomba munhu, my God can still appear. Fundetsa. Tosungana pa 20 verse. Kana murimi makandifungira henyu zvakaipa, asi Mwari akafunga kuita zvakanaka kuti vanhu vazhinji vaponeswe sezvazvinoitwa mazuva ano. Hallelujah. So story inoti iko Joseph paakanga awe mu Egypt, Mwari wanomukomborera. Joseph akadzidza chidzidzo chekuti kutengeswa kwandaitwa nemabrothers angu, kutanga kundikanda mugomba, wozonditengesa, ndosvika muEgypt, ndosikuona nhamo nematambudziko ekupomerwa mhosva, ndoiswa mujeri. Mwari wochitanga kundiratidza kududzira hope dzemaprisoners biyanga, ndozoburitswa, ndotanga kupromotwa, and I become a minister of distribution of both land and food in the whole of Egypt. Tikutaura nezve a civilization that existed
thousands of years before Christ. Thousands of years before Christ. I want to tell you kuti mukatarisa population inotaurwa yeIsrael panguva iyoyo yemakore awagara muEgypt 420 years plus. Nhasi uno tikada kuireplicata haikwanisike kuti ikure nenguva iyoyo. Saka tiri kutaura zvemakore asiri in their hundreds but in their thousands. Asi munoziva kuti Mwari vanoita dupukisa zvinhu zvavo kuitira kuti zvinzwisisike nemifungo yedu, because mifungo yedu inogona chete kunzwisisa zvinhu zviri within its limits. Zvikadarika ipapo imo muno tiri vatatu kudai, so tiri 4 naJesu. Jesu anoziva zvake. Isusu ndakambobvunzwa nemwe zvikaniziva. $1 million unofunga kuti kana dziri in 100 dzingange dzakaita murwi unosvika papi? Because I've never, handisati ndambobata 1 million. Handitozivi. Handizivi kuti murwi wacho unenge wakaita. Ndibvunze murwi we100 kana kuti we10,000. Aiwa, ndinokuratidza kuti murwi we10,000 nekuti ndakamboiona. Kwandisati ndasvika handitozvinzwisise. Saka Mwari havasenzese time frames ari outside of the realm of our understanding. Vanosenzesa mafigures numbers. Saka pamunonzwa kuti 40 years dzaitaurwa, hadzireve 40 as in physical counting 1 2 3 up to 40. Zvaingotaridza number iyi yainzwisisika nevanhu at that time. But for us today, we know kuti this was a great trial and tribulation journey yevana vaIsraeri kubva muEgypt vachienda kuCanaan. It took so many years. Why do I say it took so many years? Because ukada kutarisa right now, archaeologists have been trying to figure out, they have done computer simulations yejourney yevana vaIsraeri vachibva muEgypt kuenda kuCanaan kuti vaone kuti ndepapi panogona kunge paifira vanhu vachivigwa, vagochera vagofukunura kuti pamwe pada vangaone mabhonzo, but they still have not been able to, which means they have the earth has moved several times into layers and layers and layers. Saka it's not a physical 40 years. Saka mukomana anonzi Joseph, ukatarisa nguva yaagara muEgypt, vanhu vekare vairarama 100 plus years. Joseph possibly lived to around 130 to 140 years, which is a century. But I can tell you, this is only a figurative number for us to understand. God was just expressing that after a long time, Joseph became powerful. Mwari vanosimudza marombi kubva muguruva, kubva mutsime raakanga akakandwa, kubva kuitwa slave kuenda kunoitwa mupomerwi wemhosva, and to become a powerful minister. Pane chinhu one chiri significant about Joseph, chiri consistent, ndechekuti in most of the time he never departed from the will of God. Pane panotsauka Josepha pa will of God, paanointerpreta dream read the baker. When he interprets the dream read the baker, anoti uzondirangarira kana uchinge wapromotwa wasimudzirwa. If you read, muchanzwa kuti
Genesis tells us kuti Josefa akagara mujeri kwemakore akawanda. Chikonzero chiri chekuti panguva yaakainterpreta dream akange achikudza Mwari, but panguva yekurangarirwa kubuda mujeri akada kukudza munhu kuti mozondirangarirawo kana mazuva azokuitiraiwo kuti haasi baba Chipere, havasi mai Mangwende vanorangarira munhu kuti aitirwe zvakanaka ndiMwari. Joseph anozospenda several years ari mujeri until he repented on that, and from nowhere the baker suddenly says, Pharaoh, hope dzawarota dziri kukutambudza. Pandanga ndiri mujeri kune murume arimo mujeri wamakasunga wamakavharira akandidudzira hope. Pharaoh akati, what do you mean? Swanzi, inini ndakarota hope dzakadai, akandidudzira zvakadai, zvikaitika sekudaro. Nhasi ndiri munhu. Butler wenyu akarota hope akadzidudzira, makamudimbura musoro, mukamusungirira musoro wake mumuti akadyiwa nemakore. Dzadudzirwa exactly nemunhu apo. Swanzi anonzani munhu iyeye? Akakwenya musoro akati, anofanira kunge ari murume uya akaiswa mujeri nekuda kwekunzi akanga arepa mukadzi wenyu. Anzi Joseph. Swanzi yes. Joseph akauya akasvikotaurira mambo hope. Now ukatarisa jeri rakanga rina Joseph marwadzo, but uri mumarwadzo ukarambira uri pana Mwari, marwadzo ako Mwari anoasandura kuita mafaro. Zofananidzwa namai vane mimba, zofananidzwa namai vakazvitakura, vanoti kana vachinge vachivimba nechiri mavari, kunyange vakarwadziwa sei nemimba, kunyange vakasvotwa sei nemimba, vachifuma vachirutsa, kunyange vachishaya neappetite, vachibatwa neruvengo, asi vachivimba kuti zvese izvi zvinoitika nekuda kwechandakatakura, kwekupedzesera musi wavanosununguka. Jesu chaiye anotaura shoko rekuti musi unosununguka mai, kurwadziwa kwose, kutambura kwose kwavanga vachiita, marwadzo iwayo will turn into joy and celebration. Marwadzo iwayo will turn into joy and celebration. Saka Joseph ari kuti kune vakoma vake, teererai, hongu zvamakandiita makazviita muine mwoyo wekundiparadza. Mupfungwa menyu ndo zvamakange muinazvo, but inini haasiriwo maonero andakazviita muna Mwari. Inini ndakaona kuti Mwari pane zvavari kundidzidzisa, kwavari kundiendesa, pane zvavari kuda kutigadzirira, nekuti ndakazochiona manje nenzara yakaitika pasi rese. Ini ndapachigaro chekudistributa food, kuti zvakaitirwa kuti kana imi mouya kubva Kenani muchiuya Egypt muchitsvaga zvekudya, mugowana favor. Vanhu vanoti hanzi Mwari haana favor. Uya akaimba ndicharamba akaimba kuti favor yakatanga naMwari. Nyaniko? Kunana Metias Meriko. Favor yakatotanga naMwari. But chinonakira favor yaMwari manje, favor yaMwari haisi favor yechizivano chete, kana kuti ifavor ine malessons mukati. Isusu yedu favor inoda kuitirana favor yekunyabva taita favor inorwadza, inonyadzisa.
yekuti ukasvika pa takazobodzi nemumwe munhu kumusha kwedu bhazi shiri yekutanga paservice. Hanzi unongonzwa makadii gono imi kambani yenyu inombopinzawo here mumwe munhu basa asiri gono because ikori gono ikeke. Saka vamwe vanosenzawo kupi? Ndokuti aiwa favor yakatanga naMwari. Mwari akadoma dzinza rake kuti uyai the 12 tribes, the 12 wese wakazotopedzisira waita resettle in what? In Goshen. Nzvimbo yaakatosarudza kuti yakapfuma inevhu ende inonaya mvura ndo yaakasarudzwa kuti vana vaIsraeri vagare. Saka favor iriko, asi iri favor yekudzidzisa zvakanaka. Fundai tsamba tidzi, verengai. Tosimuka naye pa 20 apo. Hanzi kudi? Pa 21. Yes. Saka zvino nyarai henyu ndichakuchengetai navana venyu nenzira iyi. Akavanyaradza achitaura zvinofadza mwoyo yavo uchipera. Haleluya. Reference verse yedu iri kuti kudii? Hanzi Josefa, munoona kana paine chinhu chino ndakambonzwa mumwe muparidzi mumwe musi, handichaziva kuti ndekopi. Ndepano kana kuti nofunga ndepano apa kana kuti kumba. Achitaura kuti kune mumwe murume waakange amboitira utsinye nekuda kwekuti akange atadza, akanga aba pakambani. Zvino munoziva zvinoita kumusha kuZimbabwe, kune justice, kangaroo justice. Kana munhu akabatwa apara mhosva, unobva wamborangwa ipapo, zvokurangwa zviya, kurohwa kana kuri kurohwa unorohwa, wozosungwa zvako, kana iri tocha unotochwa, wozosungwa zvako woendeswa. Saka murume uyu aiti ndakarohwa munhu nechamboko, ganda remvuu, hanza ndakamurohwa because akanga aba panorwadza. Unoziva kuti unosarudza the prime products mukambani, ndodzowoba idzodzo dzinoitisa mari mukambani, iwe wodziba uchienda kunotengesa. Saka hanzi ndakamurohwa. Hanzi ndakamurohwa. So zvinoita pasi zvinhu zvinochinja pasi mupindu. Pindigu akuzosenza akuita zvekutenderera nenyika achidhirivhara achidii. Anosvika kune rimwe guta. Asvika muguta riya wotosangana neproblem. Asangana neproblem, munhu anonyuka from behind the doors is that guy vaakarohwa, but ari kuuya aine smile yekufara zviya kuti welcome, ndii urikudii kuno, ndichakusidza kuno, ndiri kudai so. Saka waita sei? Ndasangana neproblem yakadai sei, vanhu vari kuti zvakaita kuti yakuno imwe vanhu muri kuita sei? Hanzi akandibata zvakanaka, akaenda neni kumba kwake, ndikanobikirwa sadza nehuku nemhuri yake, akandipa bedroom rekurara, ndikazosimudzira rwendo rwangu mangwana, ende haana kana kumbotaura kuti uchiri kurangarira here musi uya, haana, ende there was no hint. Hanzi kana neni ndakashaya kuti ndingazvitaurire papi, but ndabvapo ndazofamba ndakaimba pfuma yemurura kuti Mwari mandidzidzisa, munhu wese pasi panapa mubate zvakanaka, ihama yako. Hanzi zvakatipa chidzidzo. Saka hazvina
kune masituations anoitika mukati meupenyu hwenyu, vana mai Mangwende. Kune masituations anoitika mukati meupenyu hwenyu amunofunga kuti why is God subjecting me to this? I don't want it. Handisi kuda kurwadziwa kwakadaro ikoko. Mukaramba muchiverenga rungano rwaJoseph, zvinoita sekunge Joseph ndiye ngari last born pama 12 patriarchs, ndiye akatanga kufa. Zvichidzoka kumashure, iye wacho wamuri kutarisa the breadwinner abva afa. Chikonzero chazvinoitikira sekudaro kudzidzisa, because ukaramba uchiverenga uchanzwa kuti vakoma panofa baba Joseph asara, wanofunga kuti Joseph is going to be vindictive, kuti now mudhara wandairespecta asisipo. Ari kumadudza anodaro kuti panofa baba panofa amai. Chabvondoka. Zvonzi amai wataisimbonyara, baba wataisimbonyara, yezvinezvi hapana. Tasara tega. Uone zvaunoita nokutemana nematemo. Wachitemanirana zvinhu zvisina nebasa rese. But Joseph akataura kuti kunyange baba pasisina, chidzidzo changu chandakatonyorerana naMwari chekuti I will take care of you. I will continue to do it. Even paakanga akufa akuvasiya muEgypt, anotowataurira zvakare kuti nyaya iyi haisingori yepanyama. Mwari wandinonamata, Mwari wemadzibaba wedu, Mwari waAbhurahama, Mwari waJacob, Mwari waIsraeri, I'm telling you, God is going to come years, hundreds of years from today, kuzokudzikinurai, nekuti muchange mapinda muhutapwa, asi Mwari achauya okudzikinurai. God will never forget you. He will always remember you, and he will come to liberate you. Saka do not dwell on the sin yamakaita yekunditengesa, sin yamakaita yekundikanda mugomba, zvakaitirwa naMwari kuti hukuru hwavo huonekwe, mugozoziva kuti it is only God who directs our feet towards success. Is this we might think? Is this we might plan? We might plan to do harm to someone, but kufa itori gain. Chimufunga iRome kuti pana Paul vaJudha zvingaita sekuita unge, vazhinji vangafunge kuti Rome did not have a part to play even in the death of Jesus Christ and the death of my apostles and everything. Tikadzokera pana Barabbas, verengai rungano rwaBarabbas. Nditungamire Jehovha, ndiri mufambini Ishe, mune simba ndiyandina, Baba ndashaya simba ine. Ombonezi, ini ndo imbanewe. Ombonezi, ini ndo imbanewe. Kuti ndasvika Jordani, chemesa kutya kwangu, chiberekedze mbuya, chindichengetai. Ombonezi, ini
ndomimba newe, Anewe umponesi womponesi, womponesi ndomimba newe, nairozimere mponesi, razarurirwa ndiwi, Baba ngariverere ndipo, Ipane mambo isambe zvakaipa, womponesi womponesi, ini ndomimba newe, Ndomimba newe womponesi womponesi, womponesi ini ndomimba newe. Verengaidza. Mwadi yedu kuna Luka 23 pa 19 pa 18 kusvika pa 19 manzari panoti Jesu unotongerwa rufu. Jesu unotongerwa rufu. Munoziva kutongerwa rufu kwaJesu chinhu chakaipa zvikuru, asi tinoimba kuti taidziwa nepi nyasha dzokunzi vana vaishe, taidziwa nepi nyasha dzokunzi vana vaishe, taidziwa nepi nyasha dzokunzi vana vaishe, ngakudze Jesu. Tinotoimba kuti Jesu aitofanira kuti afe kuti zvinhu zvitinakire. Baba ere mwana wenyu inikana ndakatadza inende nyaya yeprodigal son pakaitika chinhu chisingawanzoitike. Nhaka haigowewe munhu ari mupenyu, nhaka dzinogowewa munhu afa. But in this story tinonzwa mwana achienda kuna baba kuti ndinoziva kuti ndine mugowe wangu paestate ino. I want to mention estate izvozvo baba vakapinda bhizi kutotsvaga accountant neusiku kuti accountant uya kuno. Haisi nguva yange isati yakwana yekuti uite mabooks tozoti anoitwa muna April, but mwana wangu ati akuda estate, share estate yake, please do the calculations, my evaluations ese ngaaitwe nekukurumbidza. So ndotaura nyaya yekuti zvimwe zvinhu zvinoita sokuita kunge zvakangoitika one day, but it's over a period of time. Estate was evaluated and everything, zvikaonekwa kunzi okay mwanangu, share estate where it is today 5 million ndo yako iyo. Uyakati great, he converted everything into cash, akapiwa value yake, akati I'm done, I'm gone, I'm going to enjoy life. Tozokuona avaenda kwaari 5 million was a lot of money. Haana kuziva kuti iye achiri youth 5 million inodyiwa paudiki hwako ukaipedza. Haana kuziva baizvozvo izvozvo. Now kugowewa kwenhaka baba vachiri vapenyu chakawa chisinzwikwi chisionekwi mudziwebwe panguva yaJudha, but zvakaitirwa kudzidzisa mwanakomana nemwanasikana wanhasi anova iwewe neni
kuti zvakaipa kugoverwa nhaka, baba vachiri vapenyu, mai vachiri vapenyu, mirira kusvikira wafa. Nhaka yako inenge yaane more value, uyezve unenge uri kuita zvinhu zvinofadza Mwari. But ipapo zvakaita sezvakaipa asi zvichinakira isu, nekuti nhasi taakutoimba nedzimbo pamusoro pazvo. Kufa kwemumwe idzidziso. Kuna akataura kuti pakafa mambo ndakaona ishi. Kufa kwemumwe kuri kuratidza mumwe Mwari. Yeti kuna Mwari wachibongomora zvisingaite, wachirovera musoro mumadziro, wachitadza kudya, asi vamwe vari kutoona Mwari ipapo, ototendeuka, ototanga kunamata Mwari, otorangarira kuti gore rafa nyingi ndakaona Mwari. Saka tikaisa 10 pfungwa dzedu kuti Mwari hawaiti chinhu pasi pano chavasina kunyora. Kutaura kwetsamba kuna vaRoma, Mwari vakagara vakanyora zvinhu zvese mukati meupenyu hwako. Unogona kuda kufunga kuti okay, saka reaction yangu to this situation yakagara yakanyorwa futi kudhara. Saka zviri right. Pane zvimwe zvokuda kujustify. Okay, tinogona kuti reaction yako yakagara yakanyorwa, but uchenjere kuti reaction yako ukada kuti iwe an irresponsible reaction, it's going to be a lesson for others, for good or for worse. Who knows? Rufu rwaJesu Kristu rwakatoti rwuvepo kuitira kuti kudzikinurwa kwevatadzi kugovepo. Recycling yemutadzi hayaigona kuvapo dai Jesu asina kufa pamuchinjikwa. Asi muteerere munzwi, fundai tsamba. Tsamba yedu kuna Luka 23 pa18 vhesi. Hans. Yesu unotongerwa rufu. Vhesi. Asi chita chose chavanhu chakabva charidza mhere chichiti, aiwa, ngatisunungure munhu iyeye. Kwete, asi itotisunungurirai Bhanabhasi. 19 vhesi. Zvino Bhanabhasi iyeyu akanga akaiswa mujeri, akapara mhosva yokuuraya vanhu neyokumutsa murenga muguta. Munomboziva kuti iro vhesi iriri kashoma uchinzwa vanhu vachitaura zviri kuseri kuna Bharabhasi. Pane chikonzero chakaita kuti vanhu vati release Barabbas for us, chisingaparidzweba. Tiri kutiparidza nhasi munga machibatisa. Verengai futi 19 vhesi. 19 vhesi. Zvino Bhanabhasi iyeyu akanga akaiswa mujeri, akapara mhosva yokuuraya vanhu neyokumutsa murenga muguta. Okay. Dai rakanyorwa nhasi rainzi neyekumutsa chimurenga muguta. Bope. Barabbas akanga achitongerwa mhosva neRoman government for not kuuraya vanhu kwekutanga. No, first crime yakanga iri inciting a revolt. Yes, revolution. Nekuti Israel, uyu Barabbas haasi foreigner. Barabbas muJudha, is a Jew. Tikatomutsvaga kuti ndewe kudzinza rekwani, muchashamiswa potse tichitomuona ari kudzinza rekwaBenjamin. Barabbas akanga asingadi utongi hweRoma. Barabbas akanga amutsa chimurenga. He was one of the first people to say we should rise up and fight against Roman rule.
and they had risen up and killed people. Vairamba kurwa chimurenga. Ndiwo mhosva yake yanga akasungirwa iyoyo. Jesu Kristu mhosva yake yakanga akasungirwa yakanga iri yekusatewedza mutemo wemadzibaba. But the greatest crime yamusingadi kutaura pamusoro pezvayo yakanga iri kupomerwa Jesu. Tinozoinzwa isiri nevadzidzi vaJesu vachibvunza Jesu kuti saka pamuchauya kechipiri ndipo here pamuchange makuita restore the kingdom of Israel. Mazvinzwa? That vadzidzi vaJesu, Jesu paanotaura nezve coming back, vanomubvunza kuti is it at that time that you are going to restore the kingdom of Israel? Kingdom of Israel, not spiritual. Kingdom of Israel, physical. Here is Barabbas. Here is Jesus Christ. Jesus Christ has come as a savior. Everybody had the expectation that Jesus Christ as the savior is going to liberate us. He's going to lead a revolution against the Roman occupation and conquer them physically. But Jesus Christ came with the gospel of words, of love, not of a revolution, of fighting. Barabbas, at that moment, became a better option. Because he was a liberator. He fought for. But Job Sikala. Yes, Zimbabwe, I can tell you, if Job Sikala was going to be released and he starts to say, you know what, we want to fight. Who wants to join me? A lot of people will leave Jamisa and go with Job Sikala because of what he has stood for, what he has gone through, and his language. And they will abandon peace and follow aggression and violence. And this is exactly what happened when they were asked by Pilate and said, I have tried Jesus Christ, but I have found no issue. And we have got a tradition of releasing a criminal, pardoning criminals. I've got Barabbas. He intentionally chose a dangerous Roman enemy as an example to say, possibly if I give them this one, they are going to say, no matter, community. Let Jesus. I'm going to go to Sabbath. But when what? No. Uyu are not going to liberate him. Uyu ekuta staying away with him. Because more so, anochikora futi haadi kurwa hondo, anochikora futi mutemo wemadziteteguru edu yokuti sabata haisenzwe kana chero zvodini, nekuti ukatarisa mushoko munotaura kuti hakuna anotenderwa kuti achikore sabata kubvira ani nani mutemo unofanira kuremekedzwa nemadzitete nemadzisahwira nanani kusvikira madzinza anouya. But this one, mwana waJosefa naMary watinoziva akazvarwa pano apa, ende futi akazvarirwa mukaguta kadiki katinoziva kuti chii chinomboitika kuchinobva Nazareta chinozikanwa, zvakashoreka zvese, away with him. But what they did not know is, munyatsoteereresa, if it were not for Jesus Christ, Barabbas could not have been free. Dai pasina Jesu, apana ndiona, apana imbo ndiona. Dai pasina Jesu, imbo ndiona, apana imbo ndiona. Apana izotiona dai pasina Barabbas. He was not going to be freed. He was not going to be chosen because Pilate knew how dangerous Barabbas was. Rome would never have opted to choose him. He was going to choose a very, very petty crime committer. But he chose a dangerous element to try and show kuti Judah way. Hey, onai. Why? And Pilate akasvika pakuti ndipe dish
Pirate akasvika kuita chinhu chisakaonekwa kuti ndive dhishi. Akamuendesa kuna Herod. Wakaita ushamwari, wakanga wasingaona neHerodhi naPirate. Kubva musi iyoyo dzakauya shamwari. Kufa kwemumwe kunogona kubatanidza vamwe vanhu, kutambudzika kwemumwe munhu, kutambudzika kwako kunoita kuti vamwe vanhu vaite ushamwari. Vana mai mangwende munoziva here, kune vamwe vanhu vanotoita ushamwari nekuda kuti unzi newo futi hautofarirawe. Atova mapatani. Kana mapresence wanga wasingatotengerani, waakutotengerani. Pane mapresence anoshewa mukati menyika umukao. Pamusoro pako iwewe kuti vanhu vangotowana chete awana mumwe munhu akangokuvenga ungodzi ndawana shamwari. Hanzi dai pasina Jesu, Bharabhasi aiwana rusununguko. And dai Jesu asina kuroverwa pamuchinjikwa, hataiwana rusununguko. Muteerere Jesu Kristu kuti kuporeswa kwembavha hakungotangire pana Bharabhasi chete. Wasvika pamuchinjikwa, kune mbavha mbiri dzakange dzakaroverwapo, imwe kuruboshwe imwe kurudyi. Imwe inoseka Jesu, imwe inopupurira Jesu, yobva yasunungurwa. And ruponeso nerufu nekutambudzika kwemumwe kwakaunza kupora kwembavha mbiri. Dzakatodarika ipapo, dzakaporeswa pamusi uyu. Jesu Kristu, fundai mugare pasi. Tosimuka naye pa 21. Asi vanhu vakaramba vachiridza mhere vachiti, Jesu muroverei pamuchinjiko, muroverei pamuchinjiko. Pilate ndokuti kwavari wechitatu, ko zvino munhu uyu akatadzeiko? Ine handina kuwana mhosva yaangapara ingazi ngaurawe. Saka ndichamurova kwazvo ndogomusunungura. Haleluya. Tigare zvino pasi, tinotenda Mwari zvikuru neshoko rawo. Saka tichati kudii? Mufunge imwe nenguva kunyangwe tichigona sei, vanhu vanogona kungodaidzira kuti ngaura. Muchigona zvekugona sei, ruzevha rwese makarucheresera chibhorani, chavari kuchera mvura vachinwa izvozvi kutaura kuno. Vanotaura kuti ngaende, nekuti vanogona kunge vari kuda kuzongouya wesa fenzi pachibhorani wotanga kutoclaima kuti chibhorani ichi ndechedu, ndisu takachiita kuti chiwe pachiripa. Asi mukristu haafaniri kutya. Roma chapter 8 hanzi zvakagara zvakanyorwa kudhara, handiti ndisinemba kuti zvakanyorwa pajerusarema yaba, pajerusarema kuna baba, hanzi zvakanyorwa pajerusarema. Amen. But then one inoti, what then shall we say to these things? Izvo zvese zvatenge tiri kutaura pamusoro pezvazvo. Hakuna chinhu zvinorwadza kuitirwa zvinorova. Kupinda musituation inorwadza inoku disadvantage kunorwadza. Kutengeswa nehama neshamwari kunorwadza. I remember munguva yehondo, munhu anokumukira havasi vatorwa, ihama dzako. Asi ukanzwa
anoti rudo ngaruwandire kune vatorwa, asi munhu anokumukira ihama yako. Now, kana paine chinhu chinonetsa kuregerera ihama yako, mutorwa hatonetse kuregerera. Hama yako inonetsera kuti unenge uchiziva kuti uriwe ropa iwe, unozoziva kurwadza kwazvinoita. Uri mukoma wangu, uri munin'ina wangu, uri mai wangu, uri murume wangu, uri mukadzi wangu, uri mwana wangu, unonyazoziva. So kana zviri nani kuitirwa izvi nemutorwa, because haazivi. Zvino iwewe unoziva kuti dai aiwa wandirwadza. Saka ukaona uchikwanisa kuti kana hama yako yakuitira zvinorwadza zvinosvika papi, woti mafuta engosi, Mwari, chidzidzo ndechipi. Chero mutorwa akakuitira zvakashata, uchaona zvichakurerukira zvakare kuti ungoti zvese zvinoitwa naShe. And what then shall we say on these things? Tichati kudiko pamusoro pezvizvi? Paul anoti, if God is for us, kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani anogona kutirwisa akatikunda? Who can be against us? He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Paul aruti, Mwari haana kutospare mwana wake. Maybe hatione zvakaitwa na Jacob. Maybe hatizvione kuti munhu anonzi Joseph, it's a figure of salvation, which is in Christ. Kuti Joseph akanga ari kudzidzisa Israel kuti kudzikinurwa kunouya kuburikidza nekutambudzika kwemunhu panyama. Asi kudzikinurwa ikoko munofanira kutanga manyatso kunzwisisa kuti hakuye kusina kurwadziwa, kusina arwadziwa, kusina arasikirwa neupenyu. Zvakatanga kuna Abraham. For Abraham to be blessed, Mwari vanoti ndakakupa Isaac. Mwari wakatuma Abrahama kuenda kugomo reMoria, wakatora Isaka mwana wake, ugariye woga wona uni tinadzo nemu nondo tinawo kogwayana rechibayiro riripi tinopiwa naMwari. That is a story on its own. That salvation and blessings come through sacrificing the things that you really, really want. Makanzwa pakanzina Joseph ende munouya nebrother wenyu ndiriani Ruben, Benjamin. Hanzi baba wakarwadziwa. Wakati mamu ndesafutu. Joseph akaenda. Saka makuda futi uyu. Kana uyu akaenda akasadzoka. Kana neni neupenyu wangu. And it is Ruben who really actually said, no, I'm putting my life on that. Anodzoka. Kana pasina sacrifice, hapana salvation. Wadikani, if we do not sacrifice,
ourselves, hatina salvation in whatever we do. Pane tsamba yataifunda 2 weeks ago yainzi kuna Ecclesiastes chapter 11, kanda chingwa chako mumvura uregere chakadaro, pazvichida unozowana chakawanda. If you don't sow, you cannot reap. And yaiti uyo anotarira mhepo direction kuti iri kubva nekupi, neuyo anotarira makore kuti aya akanyanya hana ndifukotani mvura, to determine when they sow, they will not reap. It is a farmer who, regardless of direction of wind or clouds, wanoziva kuti 25 October takuisa mbeu yedu yedonje pasi. Kuna yakwemvura kana kusana zvinoenderana zviri ipapo. Varimi vakadaro iwapo. Yes, there are times when they lose. Ndokunonzi kurima macho. But in most cases they win. Kana tisina sacrifice, we will never harvest. Saka shoko ringotidzidzisa kuti ngatidzidzei kugamuchira kurwadziwa nekurwadziswa nekushaya nekurasikirwa kumwe kwatinotarisana nako mukati meupenyu, nekuti kana tikasadaro tichivimba naJehovha, we will never see eternal life. Kuna matamari haisi nyori, isacrifice. Kwanzi mudiaspora, Saturday, Sunday, bank holiday are days dzinowedzerwa 50p. Ukakalkuleta 50p per hour dzawedzerwa, mamwe makambani anototaura kuti 1.5 times. Vamwe vanenge vachiti double, but tinongoisa 50p chete, because double ishomo, vanhu vanodaro izvo, tinongoisa 50p. 50p Saturday neSunday nebank holiday. Munhu anotarisa kuti right, 50p ndikuenda kunoita 12 hours, right? Saka 12 hours times 50p. Atoo marofa akatova ndechingwa iwayo. Atoo magetsi ezuva e1 day. Magetsi mazuva ano negasi ukaswera wakazvibatidza kuti mumba mudziye, it's at least about 7 pounds inenge yadona iyoyo. Saka munhu akutofunga kuti saka ndikaendapo kuroti magetsi ezuva rese ndatobhadhara, todati Sunday futi bank holiday, zvinhu zvine zviripo. Munhu anoteta kutonorwa, right? Oita neglect kuna matamari. But Jesu ari kutaura kuti shingirira kutonorwa. Imomo mukutonorwa imomo ndoma uchaona kuti Mwari wanokuropafadza nekukukomborera. How? But zvinonetsa nyama iyi kuti izvigamuchire, nekuti nyama yedu inorwadziwa. Maridzo iri kuti mukachiziva manje zvikutaurwa naPaul kunzi the one who is in you and me, tikamuziva kuti he is greater than who is in the world, then we are able to say we are overcomers and we are victorious. For surely the God who said, look at the birds of the air, look at the animals, the sparrows and everything, look at the grass, they don't labor, but they are well dressed and they are well fed. So how would I neglect you, the one I have created in my own image, and I gave you a kiss of life, I gave you my own breath for you to become a living thing. How can I abandon you? The answer is no. Haisha, azitike. It requires us to sacrifice. To sacrifice and sacrifice and sacrifice. Joseph could have easily said, kumukadzi wa Pharaoh,
just promise me kuti you will not tell Pharaoh and also make sure you I think mukadzi waFaro anofanira kunge aitoti kuna Joseph mukadzi waPotifa ukarara nenyika, you know what, I will make you, I will influence my husband to make you whatever you want. But Joseph said no, Mwari wangu handitendedzi, trust yandakapiwa nemurume wenyu ndeyekuchengeta, including you. So I cannot, although you are promising me the world, but I'm not going to, I think the world is smaller than my responsibility. Sacrifice iyo tikaitora tinowana nhasi muKristu asiri kuita zvemadhiri. Hadzi ukaona nemwe mufundisi hanzi ivi mese makagara mazhinji enyika makanyepa paHeathrow apa nepaGatwick apa kana nepaManchester pana paAirport kana paBirmingham airport kana kuti paStansted wherever makanyepa imimi muchiti Mwari wakatarisa zvauso. Nhasi uno vari kunopapadzai mama manager mumabasa asi makapinda muchinyepa amenoti makazobvuma here kunyepa kwenyu. Hanzi ndiani aitaura nezuro marimwe ndiyo wababa vachiti kune mumwe akazoti vanhu vendida kubvuma zvangu panapa pachiparidzwa nyaya yekuti munhu akambobanga asazobe ndi vanhu vakauya nezvinhu zvavo zvavakanga vachisenzesa pamatrades avo vachizobhabhatidzwa zvikapiswa zvikatopiwa values zvemari yakati. Asi saka yakati inini zvangu ndaisenza kuDVLA kuZimbabwe inonzi kwemalicense kunoitwa aiwa kwemalicense yemotikari VID aisenza kuVID. Saka ati ini zvangu ndinoda kuti panapa ndigozoziwa imba yandakavaka, zimba riya randakazandemureni ndakariwaka nedzimwe dzandaipiwa sei ndichiitira vanhu malicense. Saka ndinodawo kuziva kuti kana inini ndikati imba iyi yakuputsika kuti aiwa nekuti yakavakwa zvimwe zvidhina zviri papa ndezvechikopokopo taakuzviputsa. Mapostori wari munomu akawa neuwando hwawo ane malicense awaibhadharirwa achitengesa wanenda here kunovadzosera kuVID kuti isisu takatora malicense zvechikopokopo. Yes, it's very interesting. So tikaziva isisu kuti tiri vana vaMwari tinoda zvinhu zviri straight zvisina ukombokombo. Mwari kana takambomuisa pachinhu pekutanga, chero danga rehuku rese rikafa, Mwari vanotisimudzira zvakare panext kuti mufunga zvini Mwari ndinotenda ruoko rwenyu ndimakaregera zvikaita. Ini ndinotenda kuti he who is in us is greater than the one who is in the world. I'm not going to stop. I'm dedicating another batch of chicken to you again. Iwo Mwari iwo wega muchazoona kuti vanoti yes, you are so resilient, you are very patient. Wanyasoratidza kuti unoziva munhu unonamata. Uchaona bhechiro ripatinobuda kuti mutengo wehuku kumarket uko unenge wakaita sei, unenge wakanaka zvokuti uchakanganya malosses ako. That's why vachinzi zvakange zvakadyiwa negwatakwata times 3. Gwatakwata rinounzwa naMwari, harunzwi ai gwatakwata rinounzwa naMwari. So mutendi anongoziva chete kuti kukandwa kwandaitwa mugomba kuri kuda kuti nditestwe resilience yangu yekuramba ndakangomira naMwari, nekuda kuti Paul anoti ini handityi kufa nekuti kufa zvakandiruramira, kurarama zvinoraramira imi. Asi ndaitoti
dai zvaitobvira kufa nekuchimbidza kunondiitira zvakanaka kuti ndione kudenga. Paul stopped from doing things for the sake of living, to save his skin, but to save his soul. He was prepared. Take me anywhere, I don't care. Kana ndikafa ndafa, kana ndikararama ndararamireni. It's your advantage. And he said, I really wish I would come. But if I don't come, I know muri kufamba neshoko sekudzidzisai kwandakakuitai. Ai tikadaro, tikarama takadaro, Mwari vanotiitira zvakanaka. Mwari vakukomborerei, Mwari vakutungamirirei pane zvose. Iri ishoko oro izwi ramambo. Haleluya. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Zita renyu Baba, Mwanakomana Mweya Mutsvene. Amen. Nokutendai Baba masikatano, tokutendai changamire, tikukudaidza Mambo orugare. Uyai panguva ino yeshe yamatitendera kuti tisongane nemi, tinokumbira mutsa wenyu, mutirangarire muzwe kuchema kwedu, nokutibatsira panguva ino yatiri kurarama kuti ruoko rwenyu ruonekwe, tirege kuwira pamamburo akaipa. Mwari wangu rambai muchikudzwa parurimi rwenyu kusvika naishe muchionekwa. Haleluya. Amen. Ishe une masimba takutendai. Mufudzi wakanaka Jesu. Mwari werugare, tenzi werunyararo. Ndinotenda Ishe kuti mweya wenyu mutsvene watidzidzisa pazuva ranhasi kuti tive resilient.
tikwanise kuramba takashinga to sacrifice and be patient in pain. Tisingafunge Ishe kutsiva, asi kuti tichingofunga rudo, nyasha, rugare, kuti upenyu hwedu Ishe Jehovha tenze kana tasiya nyika ino ugova upenyu hwerugare. Maita zvinhu Mwari, ropafadzai mhuri yekwangu, ropafadzai nesangano rose, ropafadzai nemabasa edu. Munoziva zvatinoshuwira mukati mekugara nekurarama. Ngazvikurumbidzwe nekukudzwa nemi muzita nemurapara Jesu. Muponesi mufudzi wakanaka, Baba vangu naIshe, toramba tichishumira pamberi poso bwenyu nguva yakafanira kana isina kufanira, nokuti imi ndimi Ishe, ndimi muridzi wenguva. Tibatsirei changamire kuti tipe upenyu hwedu pamberi poso bwenyu, imi murarame matiri Jesu, tirege kuzviraramira Yesu. Wandudzai kunyange nenjere dzedu Kristo Jesu, dzifunge zvinodai muchangamiro wakanaka. Mushandure Baba kurarama kwedu kufadze iyemi, tirarame sezvamunoda kunyange tiri panyika inokumanikidzwa kuzhinji namarudzi ose zvinonyangadza. Tiitewo sezvamakaita muranda wenyu Loti, makamuchengeta panyika yakaipa, makachengeta zveNoa Ishe panguva yakaipa, makamurwira. Tirei changamire wangu kuti ukuru hwenyu huonekwe. Jesu mwanakomana waMwari, mufambe nesu changamire, nokuti panyika wakaipa waburuka, hakuna unogona kukunda kunyengera uku Ishe kana tisinemi. Chivai nesu nhambo dzose, mutirowedzere pakuziva iyemi Baba wakanangana pakutsunga kunobva pamberi pouso hwenyu, nokuti hakuna munhu unotsunga kana memusina kumutsungisa. Tipei Baba kutsunga kunobva pamuri Jesu mwanakomana waMwari, nokutenda kusingashanduke panguva yokumanikidzwa nokurwadziwa, kunyange kopisa, kunyange kotonhora. Kutenda kwedu Mwari ngakuve kwakasimba, kwakavakirwa paruware, kunobva pamberi pouso hwenyu, kusingatongozunungutswi, kunoitwa nemi Jesu mufudzi wakanaka, muraramisi wavanhu panyika. Tinokukumbirai Mwari, tinokukumbirai Mwari, tibatsirei Baba kuti tive wakakwaniswa pamberi pouso hwenyu, tive mbeu yakanaka inoti kana yakadyarwa inobuda. Muri Ishe natenzi wedu, hakuna umwe Mwari unofanira kupuwa mbiri nokukuzwa kunze kwenyu. Zvino tinotizira kwamuri Mambo kuti muuye mutiitire zvakanaka. Ndokutendai Mwari wangu, ndokutendai Jesu. Mwazvitai masikati ano Baba, rambai muchipuwa mbiri nokukuzwa, nokuti makafanirwa naizvozvo. Kukuzwa kwenyu ngakugare paupenyu hwedu hwose, kusvika naKristu muchionekwa panyika. Tatenda Mambo warugare, zita renyu rikudzwe nokupuwa mbiri. Haleluya. Amen. Baba wedu ari kudenga, zita renyu ngarijeke, mambo wenyu ngausvike, kuda kwenyu ngatuitwe pasi padenga. Tipewo nhasi chakudya zvemusinze, tisunungura zvakaipa zvedu, sezvo tichisunungura vanoita zvakaipa nesu. Tiponese kubva munyika, nekuti umambo ndewenyu, nemasimba, nekutumidzwa, nekusingaperi. Amen. Rudo rwenyu Baba, tsitsi dzaJesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene zvive nesu, zvititungamirire, zvigare nesu nhasi, mangwana, kudzimarirai nekusingaperi. Amen. Razuna mabasa makuru akaitiwa imi yose norumbidzwa ukuru wenyu Mwari unoshamisa ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo kana ndorangarira mabasa ekunyika kana ndorangarira mabasa ekudenga inobuda meso
odzikanandu fungaivi inobudambiso odzikananda fungaiwe Mwari watatu mumwe itai kutende kude nekuti makazotepa Jesu matipa mweya wekuti simbaradza matipa mweya wekuti simbaradza rumbidzwa iwe nyika rumbidzwa iwe nguva rumbidzwa iwe nyika nesu ngatirumbidzwe unyorerenyu umwari unoshamisa kwazvo ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Inguva yemweya varatidzwa vaprofita nevaroti natestimonies nevanoda kunamatirwa prayer requests. Haleluya. Mimi muri pa Facebook, muri pa YouTube, sorry. If you have got any prayer requests, unfortunately you can't put them down here, but you can send us your prayer requests and we can pray with you, we can pray for you. My email address is there and my mobile number is there. So if you want any prayers, you have got any requests, please do feel free. Hallelujah. Amen. Zvipo zvedu Aiwa, tinongoisa kuaccount kwedu semazuva ose. Kana pasina, our church has come to an end. We want to thank you, fellow brethren, vari muimba muno ne vari pa media. Mwari wapitire zvakanaka, vaswere nemi murugare. Our church has ended. God bless you. Go in peace. Hallelujah. Amen.